Ini vedu vekuuyawo pano kutsvaga mazano nerubatsiro kwamuri. Ndega handisisina kana zano. Ndiri mukadzi akaroorwa, but dambudziko randiri kusangana naro mumba mangu ndeiri. Baba vevana vangu munhu akaita mwana nemukadzi wemuno munyika yevatorwa yatiri. But kwatinogara nekwaari it's 2 days kusvikako. Baba ava vakawana mari vanosenda kumukadzi uyu zvine secret vachivanda nemwana, asi mwana watinaye tese vanomuitira apo neapo. Ndakatogwinya vedu wee, kutaura zvizhinji anotoitirwa zvese nasisi vangu. April unoyu vakawana mari kwandiri, vakabva vanyepa sezvavajaira kundiitira mazuva ese. Hanzi ndinoda kuvaka, izvo vakatopedza kare kuplana nababy mama kuti mwana ari kuuya ini ndisingazvizivi. Ndakazonzwa vava kuti vari kundotora mwana, kutumira mari yemwana nemari yemunhu anouya naye. It's 2,550 rands. Then kudzokera naye it's same price. Chiri kutondinetsa ndechekuti ndivo vakazodzokera nemwana wacho vega kuna baby mama kuya. Ndakazongoudzwa pafoni vaona kuti zvavari kuita zvinonyadzisa ende hazvitauriki. Kufonerana nababy mama vaimbofonerana na12 dzeusiku in my presence vedu wee, every day chaiyo, kubvunza zvinonzi tinodhiskasa nyaya dzemwana. Iye zvino mukadzi akafona ndiripo vanodavira zviya zvine staira zvekuti anotoziva kuti ndiripo. Kana vari ivo vamufonera vanoita zvekungobuda mumba vakanyarara sevanondogara panze. Izvo vanenge vachifonerana rwawanda ndichivabata, but handichabvunzi, ndaneta. Inini wacho hapana chavanondiitira. Ukaona vachida kukuitira something, pane chinenge chichida kuvharwa. Kubva zvandaita mwana, on my side basa rinonetsa. I'm a qualified electrician, asi basa hakuna. Chandinodawo kubatsirwa vehama. Pane future here apa pamunhu akadai anoti akawana mari anoenda kuna baby mama, iye osara opinda muzvikwereti. Kwandiri ini ndinongogara ndisina kana mari. Kana ndikangodawo kumuonesa ndinongonzi zvoni ndine godo nemukadzi iyeye. Ndingaitawo sei naye hama dzangu? Pane future here apa. Thanks kune vachabatsira.